vachizama kutiza murume uyu azvitarise akaramba akatarisa Jesu. Vadzidzi vaJesu vanoedza kumumisa, mira uri nechaikoko, but akati this time around I'm going to use my condition for my own advantage. Saka vadzidzi vari kumudzivisa asi vari kutiza naivowo. There was only one man standing. Jesu ndiye ega akaramba akamira. Ndo murume uyu paanosvika achitaura mashoko, Ishe kana muchida munogona kundinatsa. Zvakatadzwa namai vangu, hanzvadzi dzangu dzakazvitadza, asi imi kana muchida henyu munogona kundinatsa. Dzokerai kuvhesi munhu waMwari, dzokerai kuna Luka tiende pavhesi ya 14 inoti kudii? Yes, dzokerai pamberi shoma 13. Ipapo akatambanudza ruoko akamubata. Jesu akaita zvakatadzwa nerutende rwevanhu. Vanhu vakapiringishana vachiwirana vachitiza murume uyu. Vadzidzi vakashayikwa munzira vakatiza murume uyu. Jesu ndiye ega akaramba akamira kwakutambanudza ruoko. Jesu unobata murume. Nyama dzemurume uyu dzakanga dzonhuwa nekuti akanga akuora. He was now a moving grave, reduced to a shadow of himself. Kunyangwe zvakadaro akati I will focus upon the cross. Nyika yatadza kundibatsira. Kunyangwe zvakadaro garai neni ponesi. Vanditiza vamwe vabatsiri, asi imi kana muchida munogona kundinatsa. Manya munhu waMwari, manya pavhesi Leviticus chapter 25. Verenga verse 47 kusvika pana 48. Leviticus chapter 25. Verse near 47 kusvika pana 48 rava. Yes. Zvikanzi kana muyeni kana mutorwa. Yes. Sure. Yes. Chokwadi. 48. Zvikanzi paiva netsika yaitika kuvana vaIsraeri. Yaitika nanhamo ichinge yarova. Zvekutadza kuzviriritira, zvekutadza kuzvitengera zvokudya. Munhu aigona kuva so desperate zvekusvika kuzvitengesa. Vedu wedonditenga henyu, ndiye muranda wenyu. Zvimwe ndingawana chekudya ndiri mukati mamasuo enyu. Bhaibheri roburisa nyaya pachena. Kana zvakadai zvichinge zvaitika, munhu uyu aigona kudzikinurwa nehama yake yeropa. Ndo yaigona kuuya yoti ndinozviziva hama yangu, hauna kuzvitengesa nekuda. You are a victim of some circumstances. Pane zvakaitika mukati meupenyu zviwira vanhu, nekudaro mari yawakatengwa nayo ndauya kuzokudzikinura hama yangu. This is time for freedom. Saka zvainzi aidzikinurwa nehama yake yeropa. Ngatidzokerei kunyaya. Zvikanzi murume sold under the bondage of leprosy. Akati handina kuapply kuda kuva nechirwere ichi. Zvakandiwira hama dzangu. Asi Jesu ndinomuda uyu. Mungagone kundiparadzanisa naIshe wangu nekuda kwechimiro changu.
asi Jesu neni ndinomudawo. I deserve the equal rights dzekuenda kuna Jesu. Jesu muponesi wevanhu, haasi musaruri wevanhu. Regai ndikutaurirei hama, tiri muno mukati mezuva ranhasi, sold under the leprosy of sin. Takatengeswa tiri pasi pechivi, denga ndokugara dare. Zvikanzi vanhu pane zvavawira, they have been victims of some circumstances. Bhaibheri rotaura roburitsa pachena nekuti takaberekwa nembereko yechivi. Zvikanzi nekudaro John 3 pana 16, nekuti Mwari akada nyika nokudaro akaipa mwanakomana, akaberekwa mumwe chete ari oga, kuti ani nani anotenda kwaari aregedze kufa asi ave neupenyu husingaperi. Nhasi Jesu ari kutaura nesu sangano. Zvakaitika mukati meupenyu hwako, zvimwe zvacho zvakakuparadzanisa nehama, chivi hachichakuyananisa nevanhu zvakanaka, kunyange nyika yese ikakutiza. Jesu ari kuti uri munhu wangu. You have been sold under the bondage of sin, but ndakauya to redeem you. It's no longer necessary for you to be a victim of some circumstances. Saka murume anoipa akatarisa kuna Jesu, zvikanzi ndinouya kumuchinjiko. Upofu neurombo hazvina chiro asi ruponeso. Zvikanzi mundisambe mwoyo wese, zvikanzi kana kunyange nemoto mundipise. Zvikanzi asi hazvinei zvitema nekuti zvinopera. Vana vaMwari, regai ndikutaurirei dambudziko ratawirwa naro mukati mezuva ranhasi. Tinofungidzira kuti nesimba rekuzviponesa. Dambudziko ratiwira mukati mezuva ranhasi, takadzingwa tikaenda kunze kwemusha, tashaya faith yemurume maperembudzi, akarealiza kuti this is a matter of life or death. Pane upenyu hwangu kana kuparara apa. Ndikada kutarisa vanhu handiponeswe, ndikada kuteerera mazwi evanhu vanondidzivisa, ivo vane utano hwavo, handigone kuponeseka. Aripo mukati mezuva ranhasi anogona kufunga kuti kubuda muchechi is the solution. Muchechi kuva kuna Mwari it's a matter of life or death. The moment you are going to realize kuti pana Jesu ndopega pane upenyu, the moment yauchaziva kuti Jesu ndiye anogona kushandura munhu. Ariko mumwe akamirira kuya kuna Jesu kana zvinhu zvanaka. Rega ndikutaurire hama yangu, hapana chaunogona kugadzirisa uri wega. Uya wakadaro kuna Jesu, Jesu anogadzirisa nyaya. Murume maperembudzi akarealiza kuti handina chandogona kuita ndiri ndega, kunyange vavakidzani vangu havagone kutibatsira. Asi Jesu ega ndiye ega anogona kudzikirira munhu kubva kuchivi. Jesu ega ndiye anogona kukudzikinura kune zvauri kutambudzwa nazvo mukati mezuva ranhasi. Noziva mukati meupenyu zvakawanda zvinoitika. Vanhu vapererwa netariro nengari yekuti havachina chavada, vachizama kutiza murume uyu. Haazvitarise, akaramba akatarisa Jesu. Vadzidzi vaJesu vanoedza kumumisa, mira uri nechaikoko. But akati this time around I am going to use my condition for my own advantage. Saka vadzidzi vari kumudzivisa asi vari kutiza naivowo. There was only one man standing. Jesu ndiye ega akaramba akamira. Ndo murume uyu paanosvika achitaura mashoko, Ishe kana muchida
munogona kundinatsa zvakatadzwa namai vangu hanzvadzi dzangu dzakazvitadza asi imi kana muchida henyu munogona kundinatsa dzokerai kuvhesi munhu waMwari dzokerai kuna Luka tiende pavhesi ya 14 inoti kudii yes dzokerai pamberi shoma 13 ipapo akatambanudza ruoko akamubata Jesu wakaita zvakatadzwa nerutende rwevanhu vanhu vakapiringishana vachiwirana vachitiza murume uyu vadzidzi vakashayikwa munzira vakatiza murume uyu Jesu ndiye ega akaramba akamira kwakutambanudza ruoko Jesu unobata murume nyama dzemurume uyu dzakanga dzonhuwa nekuti akanga akuora. He was now a moving grave, reduced to a shadow of himself. Kunyangwe zvakadaro akati I will focus upon the cross. Nyika yatadza kundibatsira. Kunyangwe zvakadaro garai neni ponesi. Vanditiza vamwe vabatsiri asi imi kana muchida munogona kundinatsa manya muno